Nguva ah, ndofunga nguva pfupi handina zvizhinji zvandingada kugoverana nemi mangwanani ano asi pangori nepfungwa yandiinayo eh, yandinongoshuvirawo kuti eh, dai mwari wakafemera variwo vataurawo kwandiri vataurawo kwamuri eh, kuita kuti patinobuda mukati memba ino tinge tawa vanhu wave pari nani kana kuti taa pachinhano chiri nani semapindiro ataita mukati memba ino amen hazviwanzobva kumunhu ndimwari vanobata ah, nemubatiro waunobata nawo sekuda kwavanenge vaita saka tinongoshuvira nekungotarira kuna mwari mangwanana ano kuti vataure kumwoyo yedu vataure kuupenyu hwedu e, vatipe zvakatiringanira ah, pazuva ranhasi e, mwari wakuropafadzei mwari wakuitirei zvakanaka saka tichasumuka tiwerenge shoko ramwari E, kubva kuna vahebheru chapter, chapter 10 e, vahebheru uh, chapter 10 toda kuti tingoverenge vhesi 1 yoga uh, vhesi 23 Vahebheru chapter 10 verse 23 Ngatichengete kwazvo kupupura kwetariro yedu kuti irege kuzungunuka, nokuti iye wakapikira wakatendeka. Amen. Tinamatei. Baba vari kumusoro kudenga, tinongokutendai neshoko rataverenga mangwanani ano. Ishe tinongoshuvira Baba nyasha dzenyu nemweya wenyu mutsvene. Baba tuwe pakati pedu baba kumhindura chingwa cheupenyu maringe shoko renga nezvimiro zvatiri. Baba Ishe wamasimba ose kuti patinobva pano Ishe wokururama Ishe ndigokutenda nekukurumbidzai. Ivai nesu Ishe wamasimba ose mutipe nyasha dzenyu kwananga mangwanani ano mbiri nokuzunga zvikwambo nekusingaperi. Amen. Ah, tigare hedu pasi eh, tawerenga shoko ramwari pano eh, hanzi ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwedu eh, tisingazungunuki nekuti iye wakavimbisa wakatendeka E, tinodanirwa e, tine tarisiro tine hope yatiinayo pane zvatinoshuvira muupenyu e, ndinovimba kuuya kwedu panzvimbo ino e, matiri mune nzara nenyota pane zvatiri kupanga pamberi pamwari hatingouyi kuna mwari kuti tingo fambisa nguva kana kuti tingoti nhasi isunday kana kuti its a service day asi kuti tamuka mangwanani e, tikagadzirira tikageza tikadya tikati tave kuenda kuimba yamwari mm -hmm. pane chiri muupenyu hwedu pane chatiri kushuvira mukati meupenyu hwedu saka pane tariro pane zvatinoshuvira zvatisati tava zvatiri kutarisira kuti dai mwari waitibatsira taisviswa pachimiro e, chakafanira kana kuti chimiro chatiri kushuvira kuva saka shoko rataverenga mangwanani ano rirutikurudzira kuti e, rirutikurudzira tese hanzi let's, uh, let us hold zviri kureva kuti tese ngatibatisisei kana kuti ngatisasiyai eh, kupupura tichengetedze kupupura kwetariro yatiinayo kana kuti kutenda kwatiinako mhm. pane takadanirwa eh, eh, kushoko ramwari tine shoko ratakatenda tine zvatakagamuchira tine zvatinoraramira mhm. izvozvo hama E, ngatisabvei pazviri kana takapa upenyu hwedu kuna mwari kana takauya kunashe e, tichishuwira kuti mwari wabate neupenyu hwedu washandure upenyu hwedu tive muchimiro chakarurama kana tive muchimiro takanga tiri maari nyika isati yavambwa. Ngatisabvei pachiwawairwa ichocho, nekuti sezvatawerenga pano, pane zvinouya zvinounza vanhu kuti vasamira pane zvavakatenda, chinoita kuti vanhu vaite waver pashoko raMwari. Munoziva, kunyange paupenyu hwatinorarama panyika ino, kana uchienda kuchikoro usina tarisiro, usina vision yauinayo muupenyu hwako, ungadai kana kuti uchienda kubasa usina zvauri kushuwira muupenyu, I believe unova dambudziko mukurarama, unova dambudziko kunyange kuvabereki wako, unova dambudziko kunyange kuvadzidzisi wako, nekuti hauna vision yauinayo, hapana chauri kuwawarira muupenyu. Saka unongoti chero chamuka panguva iyoyo, unongopinda mazviri. Asi zvinotora mumwe ane vision muupenyu hwake, ari kushuwira chimwe chinhu muupenyu hwake. Ndakamboreva ndikati iniwo pandakakura, pataiuya kuchechi tichiri vadiki, pane mhuri imwe yandaingoyemurawo ndichishuwira kuti ndikazokura, Mwari ukandichengeta, ndikava nemhuri, ndinoshuwira kuti vana vangu vaite semhuri imwe yatakararama nayo pano. Saka upenyu hwatinorarama, kunyange pamberi pemhuri dzedu, pamberi pekereke, hune an influence pahuri. Kune vamwe vanokwanisa kutoonawo kuti vanotoshuwirawo kuti vave sezvamuri imi musingatozvizivi. Saka chinhu chakakosha kuti muraramiro watinoita, mubatiro watinozviita, tiri kurarama upenyu hwakarurama, tiri kurarama upenyu hunogamuchirika, nekuti pane vamwe vanenge vakatarira mufambiro wedu. Saka dai Mwari waitibatsira, Mwari waitidyira nyasha. Takadanirwa, hanzi ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwedu, kana kuti kupupura kwetariro yatiinayo, tisingazununguki, nekuti uyo akavimbisa wakatendeka. Saka pane kwatakadanirwa, pane zvatinoshuvira kuva, pane zvatinovavarira kuva. Ngatisabvei pachishuwo ichocho, ngatisabvei patarisiro iyoyo, nokuti muupenyu hwatinorarama pane zvizhinji zvinouya zvichiedza upenyu hwedu. VaIsraeri pavakabuda murenje, shoko raMwari rakauya kuna Mozisi rikati, "Ndaudzika," kuti Mozisi atungamirire vaIjipita, vaIsraeri kubva muIjipita kuenda kunyika yechipikirwa. Sa chivavarirwa chekubuda muIjipita changa chiri chekuenda kunyika yechipikirwa. Ndo yakanga iri the aim or the ultimate goal yekubuda muIjipita. Asi shoko raMwari rinotiudza kuti pavakabuda, pakabuda vakavhengana nokuti multitude. Saka vakanga vasina a vision, vakanga vasina kuona zvakarehwa kana zvaidiwa neshoko raMwari. Vakava nedambudziko munzira. Pakava nenzara, vakava nenyota munzira, vakatora matombo kuti vatake munhu waMwari Mozisi. Sei zvakava zvakadaro? Nekuti vanga vasina, vakashaya kuva neavision, vakashaya kuva nekutenda mushoko raMwari ravakadanirwa kwariri, nekuti vabude munyika yeunhapwa vaende kunyika yechipikirwa. Saka zvaka shoko raMwari rinotiudza kuti Caleb woga naJoshua ndo woga wakakwanisa kupinda munyika yechipikirwa. Sei zvakawa zvakadaro? Nokuti vakange vaine mumwe mweya mavari. Vakakwanisa kuona. Vakakwanisa kubata zvaidikwa naMwari. Saka ndo zvatiri kukurudzirwa mangwanani ano. Pane kwatakadanirwa, hatingorarami nje tichiteera vabereki kuchechi kana kuti tichingoto izuva rekushumira saka ngatiendei kuchechi, asi kuti zvinofanira kunge zvinhu zvakazaruka muupenyu hwenyu kuti ndave kuda kushumira Mwari, kuda kusvika pachimiro chakarurama Mwari chaakatitemera maari nyika isati yavambwa. Kuna VaEfeso shoko rinoti, maybe tiverenge VaEfeso chapter 1 verse 3. VaEfeso chapter 1 verse 3. VaEfeso chapter 1 verse 3. Ngavongwe Mwari naBaba vaShe wedu Jesu Kristu, wakatiropafadza nokuropafadza kwose kwomweya kudenga muna Kristu, Mosvika paverse 5. Sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa, kuti tive vatsvene vasine mhosva pamberi pake murudo. Akatitemera kare kuti naJesu Kristu tiitwe vanakomana vake, sezvaakafadzwa pakuda kwake. Amen. Hama, ndo chivavarirwa chatinofanira kuva nacho muupenyu hwedu kuti tisvike pachimiro ichocho Mwari chakationa maari nyika isati yavambwa, patanga takarurama tisina chatinopomerwa muupenyu hwedu. Ndo zvatinofanirwa kuvavarira muupenyu hwedu. Hongu, tiri kurarama muupenyu, zvizhinji zvinouya zvichiedza mweya yedu, zvinoedza kutenda kwedu. Sekuverenga kwataita kuna VaHebheru, hanzi tibatisise kupupura kwekutenda kwedu kana kuti kwetariro yatiinayo, tisingazununguki, nekuti uyo akavimbisa wakatendeka. Sa pane zvinouya muupenyu, hama, zvingasumuka mumhuri, zvingasumuka mukurarama, kungawe kwatinogara, kungawe kwatinobata, kungawe kwatinofamba. Pane zvinouya zviri zvezvokwadi zvinozungunusa upenyu hwedu, zvinosheka mweya yedu, asi tiri kuratidzwa kana tiri kukurudzirwa neshoko raMwari mangwanani ano kuti tibatisise kupupura kwetariro yatiinayo. Takadanirwa kuupenyu hwakarurama, takadanirwa kuti tiraramire shoko raMwari, takadanirwa kuti tive vatsvene, tive vana vaMwari, tive chiedza, upenyu hwedu huve munyu. Ndo zvatakadanirwa. Despite zvinouya muupenyu hwedu zvinoda kutibisa panzira yeshoko raMwari, tiri kuudzwa kana tiri kukurudzirwa mangwanani ano kuti ngatibatisisei chinhu chinobatisiswa, chinhu chakakosha kana kuti chinhu chaunokoshesa muupenyu. Haungochisiya kana kuti haungozvineglect uchingosiya zviri apo. Chinhu chaunokoshesa, chaunobatisisa. Taka tine kutenda kwatinofanirwa kuchengeta, hama, kwatinofanirwa kutreasure muupenyu hwedu. Kutenda kunoona zviri mberi. Ndo tariro yatinayo yekuti rimwe ramazuva tichazova nashe nekusingaperi, kana nyika ino yasvika paichaguma. Ndo tarisiro yatinayo. Saka hanzi tisa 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 hanzi tibatisise kupupura kwekutenda kwatiinako, nekuti tisingazungunuswi, nekuti akavimbisa wakatendeka. Mwari watinonamata wakatendeka kushoko rake. Zvaakareva hazvishanduki. Kana akati pane ungana vairi kana vatatu muzita rangu, akati ndichange ndiripo. Mwari haashanduki. Mwari unogara wakatendekera shoko rake. Dambudziko riri kwatiri, hama, isu tisu tinobva pashoko raMwari, tisu tinosiya shoko raMwari, asi Mwari wakatendeka pashoko rake. Sekureva kwaakaita paakauya kuvana veIsraeri achivabudisa munyika yeunhapwa achivaendesa kunyika yechipikirwa, Mwari anga asina kuvadanira kuti vapararire murenje. Hongu, nzara yakauya, nyota dzikauya, zvaiuya kunotesta, kunoedza kutenda kweavo vakabuda muIjipita vanga vari munzira kuenda kunyika yechipikirwa. Vazhinji vakashekeka, kuti vazhinji vision yavakanga vainayo yakafedha munzira nekuda kwenzara, yakafedha munzira nekuda kwenyota. Pane zvinouya mukati menzira munzira dzedu, munzira iyi yekunamata Mwari, asi tiri kukurudzirwa mangwananano neshoko raMwari kuti ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwedu tisingazununguki, nekuti uyo akavimbisa wakatendeka. Tine vimbiso dzaMwari dzatakapiwa muupenyu hwedu. Nemavanga ake takaponeswa. Shoko raMwari harishanduki. Zvarinoreva ndo zvarinoreva. Isu tisu tingatoshaya kuva nekutenda mushoko raMwari, asi Mwari zvaakareva ndo zvaakareva. Ukauya kwaari panheyo dzeshoko raMwari, Mwari unokugamuchira. Mwari unozviratidza muupenyu hwako nekuti Mwari wakatendeka. Ndo zvazvakawa kuna Joshua naCaleb. Vakakwanisa kupinda munyika yechipikirwa nekuti Mwari wakanga wakatendeka paakauya neshoko rake kuburikidza naMozisi kuti ndadzika ndimene kuti ndikubudisei munyika yeunhapwa ndikuendesei kunyika yechipikirwa. Vakaramba vakabatira pashoko iroro. Hongu, zvimwe zvakazouya zvainetsa munzira murenje, asi Mwari wakanga akatendeka pashoko rake. Ndochikonzero Mwari waikwanisa kuzoprovhaidha zvaidikwa munzira. Mbatya dzavo hanzi hadzina kubvaruka, shangu dzavo hadzina kupera. Pawakaita, pawakava nenyota, Mwari akavapa mvura. Pavakawa nenzara, Mwari akavapa mana, nekuti Mwari ndiMwari weshoko rake. Haana kutidanira kuti tiperere munzira, tifire munzira, asi kuti Mwari wakatidanira kuti tipinde mukururama kwaMwari. Takadanirwa kuti tipinde mukubvutwa, tipinde murapture. Saka pane zvinouya muupenyu, hama, pane zvinouya mukurarama, hama, zvinouya zvichisheka kutenda kwedu. Tiri kukurudzirwa neshoko raMwari mangwanana ano kuti tisazungunuka pa kupupura kwatinako kwekuti tiri vana vaMwari, takadanwa neshoko raMwari. Ngatiraramire izvozvo kunyangwe pakasumuka zvinosumuka muupenyu, madutu ezvinorwadza muupenyu, mweya yenyika ino nemadhimoni enyika ino, mweya yerudzi inokwanisa kusimuka mumhuri dzedu. Ngatirambe takabatirira pakupupura kwatinako kuti yetariro yatinayo mukati meupenyu hwedu. Takadanirwa kuti tive vana vaMwari. Takadanirwa kuti tipinde mukubvutwa. Hama, Mwari ndiMwari weshoko ravo. Mwari vanochengeta shoko ravo. Mwari vanoremekedza shoko ravo. Saka dambudziko ringava kwatiri, hama, tikasauya pamberi paMwari, tikasagamuchira zviri shoko raMwari, hazvitiitiri zvakanaka, hama. Zvakakosha muupenyu hwedu kuti titore shoko raMwari muuzere, despite chimiro chatingapfuura mukati matiri. Abrahamu paakadanwa, akadanwa neshoko raMwari. Abrahamu, tinoziva tose kuti anga akwegura. Shoko raMwari rakauya kwaari. Mukukura kana kuti mukupera kweupenyu hwake, rikati iwe uchava nemwana. Amen. Hanzi Abrahamu wakatenda Mwari, zvikanzi naMwari ndiko kururama. Amen. Zvakanga zvisiri nyore sekutaura kwatinoita. Abrahamu airarama munyika yakanga iine vanhu. Abrahamu akanga aine hama, Abrahamu anga aine shamwari, Abrahamu anga aine vavakidzani, asi aipupura zviri shoko raMwari, yanga iri tariro yake. Aivaudza kuti ndichazova nemwana. Vanhu vaiseka panguva iyoyo. Achipupura kudaro, vamwe vanga vachiwapa kana kuti kuvapa mazita Abrahamu naSara. Asi Abrahamu wakamira paconviction yezvaakatenda, yezvaakagamuchira, rinova shoko raMwari. Amen. Paakanzi uchava nemwana, wakazvigamuchira muupenyu hwake. Mwari ukazviprova, Mwari ukazviratidza muupenyu hwake. Saka hama, zvakakosha kuti kutenda kwedu, tariro yedu, tinoihuka pashoko raMwari. Ngapachiuya zvinouya muupenyu hwedu, hazvichatizungunutsa hama. Zvinokwanisa kuitika ine way yekuti ukapa upenyu hwako kuna Mwari, haisi nyore nzira yekushumira Mwari. Amen. Dzimwe nguva Mwari unokutendera kuti usvike pakurwara chaiko, pakuda kufa, asi kana tariro yako, kutenda kwako wakakuisa pashoko raMwari, Mwari wakatendeka kushoko rake. Amen. Unotosvika pakurwadziwa. Wana Peter wakamira pashoko raMwari nokutenda, vakasvika pavakasungwa, vakarohwa, vakaiswa mumajeri, asi Mwari wakatendeka kushoko rake. Amen. Akadzika akazviprova kunana Peter. Ngetani dzikadonha, vakasunungurwa, vakapfuurira mberi vachishumira Mwari. Mwari ndiMwari wakatendeka kushoko rake. Hazvireve kuti kana tauya kunoshumira Mwari, upenyu huchange hwakarurama, zvinhu huchange huri soft kana zvichangoendeka. Amen. Hazvidaro. Nzira yekushumira Mwari, hama, yakaoma, ine zvino pane zvinouya munzira dzedu zvichitiyedza. Ndoda kuti tiverenge kuna Daniel, Daniel chapter 3. Daniel chapter 3, ndoda kuti tiverenge ndoda kuti tiverenge kubva pa verse 20, 26, verse 16, sorry, verse 16 kusvika pa 18. Daniel chapter 3, verse 16. Shadrach naMeshach naAbednego vakapindura vakati kuna mambo, "Imi Nebhukadhinezari, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvakaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira ungagona kutirwira pachoto chemoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai, imi mambo, kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa imi." Amen. Ah, pano tinoziva nekunzwisisa kuti pane hama dzakararama panguva iyi, Shadrach, Meshach naAbednego, vakamira pashoko raMwari. Zvakanga zvisiri nyore. Tikazvitora in our present day, zvinotiti challenge ende tinoona kusagona kwedu nekuperevera kwedu. Akanga asiri gavhena, akanga asiri kansela, anga asiri kana kuti chairman. Asi kuti anga ari mambo anova president akapa decree kana kuti akapa mutemo wekuti vanhu vanamate chimpunzo chakaiswa namambo Nebukadnezar. Asi pane vakomana vatatu vari pano vakapa upenyu hwavo kunaShe, vakagamuchira shoko raMwari, vaiziva chavakatenda. It was not easy. Vakanga vaine kutenda kwakaperera mushoko raMwari. Nebukadnezar isi mambo, munhu ndosaka vachizochengetwa the way yavanochengetwa. Munhu ane simba anokwanisa kutaura chinhu sezvaakaita pano kuti asingazopfugamiri chimpunzo achaiswa mufurnace, mumoto. Amen. Saka vane simba rekuita zvavanoda nokuti ndimambo. Saka Shadrach, Meshach naAbednego, Amen. nekuda kwezvavakatenda, nekuda kweconviction yanga iri muupenyu hwavo yekuti hatingapfugamiri, because ishoko raMwari kuti usazopfugamira umwe mwari kunze kwangu, Shadrach, Meshach naAbednego vakararamira shoko raMwari sezvazvakava mazuva akapfuura munyika yose yainzi vanhu vasaungana. Wakanga uri mutemo kuti musaungana, but on the other hand shoko raMwari rinoti musarega kuungana kwenyu sezvinoita vamwe. Wangani wakatora excuse yekuti handisi kuenda kuchechi? Vamwe vakatoita chipo che2 years vasingaendi kuchechi, vachitya kusungwa, vachitya mutemo wakanga waiswa. Asi pane vamwe vasina kurovha even a single service, vaiuya kunoshumira Mwari. Mwari wakatendeka shoko ravo. Mwari wakachengeta avo vaida kuzadzisa shoko raMwari. Amen. Mwari une nzira nemaitiro aanoita kuti achengete nekuprova kuvanhu kuti ndiMwari. Amen. Vanochengeta, vanorwira. Mwari wakatendeka kushoko rake. Saka pano mutemo waiswa wekuti vanhu vose kana pachinge pamidimbwa yaridzwa, vanhu vopfugama vonamata chimpunzo. Shadrach, Meshach naAbednego vachiziva kuti mutemo wamambo, asi vachiziva kuti shoko raMwari rinoreva kuti musapfugamira. Hama, haisi nyore. They were prepared. Vanga vakazvipa kushoko raMwari. Amen. Vanga vakaisa upenyu hwavo pashoko raMwari. Amen. Vanga vari prepared kufa, vanga vari prepared kuurawa nekuda kweshoko raMwari. Vaiziva kuti shoko raMwari ravakagamuchira, Mwari uyo akavadana, kana kuti upenyu hwavo kwahwakakochekera, kwahwakawaisa, wakaisa muruoko rwaMwari anova muridzi wezvose zviri panyika ino, Amen. the creator of heaven and earth. Saka Mwari vakazviratidza muna Shadrach, Meshach naAbednego. Havana kupfugamira chimpunzo kunyangwe moto wakaweswa times 7, zvekuti yakanga iri furnace yekuti ukakanda simbi, maybe isati yatosvika pasi inenge yanyungudika. Shadrach, Meshach naAbednego havana kutya, havana kuramba shoko raMwari. Vakamira paconviction yeshoko raMwari, vakamira pakupupura kwetariro yavakanga vainayo. Havana kuzununguka nekuda kwemutemo wakanga waunzwa namambo pano. Vakamira pashoko raMwari. Amen. Ama, ndo upenyu hwatiri kudanirwa kwahuri muupenyu hwedu, ndo upenyu hwatiri kudanirwa kwahuri munguva nemuzuva ratinorarama. Amen. Hanzi tisazununguka. Hanzi ngatibatisisei kupupura kwe kwe kupupura kwetariro kana kuti kwekutenda kuri matiri. Nekuti uyo akavimbisa wakatendeka. Saka Mwari wakatendeka kushoko rake. Zuva ratakauya tichipa upenyu hwedu kunaShe, tichienda kumvura dzeshoko dzekubhabhatidzwa, taipupura kuvanhu, taipupura kuti tapa upenyu hwedu kunaShe. Ngatimentenei upenyu ihwohwo, tive nemuhwezva iwoyo hwekumentena kupupura kwezvatakatenda, kupupura kweupenyu hwedu hwatakapa kuna Kristu. Pasave nenguva yatinobiswa pashoko raMwari. Hanzi ngatibatisisei kutenda kwekupupura kwatiinako, tisingazunungutswi. Pane zvinozunungutsa, kuzununguka kubva panzvimbo unenge wabva paposition. Saka zviripo zvinobisa vanhu pashoko raMwari, zvatinopfuura mazviri zuva nezuva muupenyu hwedu. Asi shoko raMwari mangwananano rotikurudzira kuti, hama, ini nemi ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwatiinako, kwetariro yatinayo muupenyu hwedu, hwekuti tiri vana vaMwari. Takadanirwa kuti tipinde mukubvutwa, takadanirwa kuti tive kereke yaMwari, kereke yamatangwe. Ngatisazungunukei kubva ipapo. Zvinouya, hama, muupenyu hwatinorarama zuva nezuva, zvokuti patinobva pano zvimwe tinosangana nazvo munzira, tinosangana nazvo mukurarama kwedu. Ngatimentenei kuti ndiri mwana waMwari. You can be penalized, kana unokwanisa kurwadziwa, unokwanisa kuluza basa, unokwanisa kuitirwa utsinye muupenyu hwako, kana kuti kurwadziswa muupenyu hwako nekuda kweshoko iri. Asi ziva chinhu ichi, hama, hanzvadzi, kuti Mwari wakatendeka kushoko rake. Mwari unokurwira. Ungapinda nepanorwadza nekuti wachengeta shoko raMwari. Ungapinda nepano kuchemedza nekuda kwekuti watora zviri shoko raMwari. Hama, ziva chinhu ichi, kuti Mwari wakatendeka kushoko rake. Mwari unokurwira. Ungapfuura nepanorwadza, ungapfuura nepano kuremera, asi ziva chinhu ichi, kuti Mwari wakatendeka. Mwari unokurwira, Mwari unokuchengeta, Mwari unokuropafadza sekureva kweshoko rake. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Saka patawerenga pano, taona Shadrach, Meshach naAbednego, hanzi vakati kunaShe, "Hatisi kupfugamira chimupunzo chenyu. Mwari akasatirwira, kana kuti akatirwira, hatisi kuzopfugamira chimupunzo chenyu." Mambo akagumbuka zvizhinji, akainstructa vanhu kuti vakandirwe mufurnace, kana kuti mugomba remoto. Tinoziva zvakaitikamo, kuti Mwari kutendeka kwake kwakaratidzwa. Akava nawo mugomba remoto, havana kutsva. Ndo simba raMwari rinofanira kuratidzwa muupenyu hwedu, hama, kuti kunyange tapfuura, tatora shoko raMwari muupenyu hwedu, tikapfuura nemukurwadziwa kana kuluza maprivileges ezvimwe zvezvinhu muupenyu, pakuguma Mwari unozviratidza, unozvipuruvha muupenyu hwako kuti Mwari ndewezvokwadi, unomira newe, unokuchengeta, unokurwira. Zvinokusimbisa iwe, hama, unova nekuziva kwekuti Mwari unorwira. Ndo upenyu hwakararamwa naDavid. David aiziva Mwari, akanga aine nhoroondo yekuziva Mwari muupenyu hwake. Waitenda kuti Mwari uriko, waitenda kuti Mwari unorwira. Akazviapplya muupenyu hwake David, kutakara pakazouya Goriat. Isi zvinomuka muupenyu, vana Goriat vanomuka mukurarama kwedu. Hazvina basa nezera rauri kana kuti uri pachimiro chipi, pane miedzo inouya muupenyu, inouya mukurarama, kana kuti mudzimhuri, mungava kumabasa kwatiri, pane zvatinosangana nazvo muupenyu zviri real. Asi hama, tiri kukurudzirwa mangwanani ano neshoko raMwari kuti tibatisise kupupura kwetariro yatinayo mukati meupenyu hwedu, tisingazununguki kubva pashoko raMwari. Tisingazununguki kubva pane zvatakatenda, nekuti Mwari wakavimbisa, iyeye wakatendeka. Vimbiso dzatakapiwa ndedzezvokwadi. Saka David aiedzwa kana kuti ararama upenyu hwaakararama, akasangana nezvakawanda, achiziva kuti Mwari unorwira, Mwari unochengeta. Kwakazomuka Goriat pavaIsraeri. Muzive kuti vaIsraeri vakanga vari yakanga iri rakanga riri rudzi, kana kuti yakanga iri a nation yanga iine zvinhu zvayo, yanga iine masoja, yanga iine mapurisa, yanga iine zvombo, vakatrainwa kurwa. Asi kunonzi kwakamira Goriat, munhu mumwe aiuya achichallenja vaIsraeri, kudakara even wana Sauro, wana Sauro, mambo akanga aripo panguva iyoyo. Hanzi vaitiza vachiona Goriat achichallenja vana vaMwari. Asi zvakangotora mwana mudiki David, anga achitofudza makwai ababa wake, ndiye akaenda atodanwa nababa wacho kuti aendese chikafu, aendesere wakoma wavo wanga wari iko kuhondo ikoko. Ndo paakanosvika achinoona Goriat achitaura zvaaitaura, nekuti David aiziva kuti Mwari ndiani muupenyu hwake. Nekuda kweupenyu hwaakararama, David aiziva kuti akavadana, kana kuti rudzi rwavo zvairevei kuva zvavari pamberi paMwari. Haana kugamuchira mathreats aipiwa naGoriat, despite chimiro changa chiri Goriat nekugadzirira kwanga akaita nezvaanga ari. David haana kutya. Akati, "Ndinouya kwauri nezita raJehovha wehondo dzaunoshoora." Mwari akazviratidza, hama, kubva pachipfuramahwe chaanga ainacho. Akakwanisa kudonhedza Goriat. Nekuda kwei? Anga aine upenyu hwaipupura zvanga zviri maari, kuti Mwari ndiMwari, kuti Mwari ndiMwari wanorwira, Mwari ndiMwari wanotikundira. Haana kutiza. Akakwanisa kuzoti pazuva irori akwanise kumira akakunda Goriati. Hama, dai Mwari waitibatsira, taiva nemuhwezva muupenyu hwedu, taiva nehistory muupenyu hwedu. Ndochikonzero majaya nemhandara, muraramire shoko raMwari. Zvinotaurwa napasta panapa ndezvechokwadi. Mwari wakunzwirei nyasha. Ndezvechokwadi, kururama kunochengeta. Ukatadza kurarama munzira yeshoko raMwari uchiri mudiki sezvauri, muzera rauri, zvine zvazvinoita muupenyu. Uchasvika paucharoora, uchasvika pauchazova nemhuri yako, uchasvika pauchazoshanda, upenyu hwawararama uri mujaya, muumhandaro, hune zvaune hune a bearing muupenyu hwako further down. Sa ukararamira shoko raMwari muujaya hwako, ziva kuti kururama kunochengeta. Hanzi takafuka the breastplate yekururama. Kururama kunochengeta, kunorwira. Mwari, ukararamira shoko raMwari muuzere, Mwari wakatendeka, hama. Ukasararamira zviri shoko raMwari, zvaunoita kuno, sandichiti zvine a bearing kumberi uku. Chaunodyara ndo chaunokohwa. Ukasararama upenyu hwakachena, kumberi uku ndizvozvo futi. Asi ukawa nembeu yaunodyara muupenyu hwako yekururama, hama, inokuchengeta kusvika kwaunosvika. Saka shoko raMwari, hama, imi wadiki wari pano, zvino shoko rinotaurwa pano napasta ngatiribatisisei. Ishoko rezvokwadi. Mwari ndiMwari weshoko rake. Kana Mwari wakunzwira nyasha kuti wasvika pazera rawasvika, usina kupinda mune zvakawanda, usina kuzvipinganisa mune zvakawanda, hama, maintaina that. Hakuna chakanaka chiri kunze uku. Raramira mukururama kwaMwari, zvinokubatsira mangwana. You reap zvakafanira mangwana. Munoona dzimwe maproblems mamwe anozoitika mudzimhuri kumberi uko nezvinozoitika, upenyu humwe hwakararamwa kuno, upenyu husina kufanira, zvinoita kuti mangwana pazove nedambudziko muupenyu. Saka zvakafanira, hama, kuti titore shoko raMwari, timaintaine, tive nemuhwezva hwekuraramira shoko raMwari. SaDhavhidha akanga aine matestimony ekuziva Mwari muupenyu hwake. Saka tiri kukurudzirwa mangwanani ano neshoko raMwari kuti tibatisise kupupura kwetariro yatiinayo muupenyu hwedu, tisingazununguki, nokuti uyo akavimbisa wakatendeka. Mwari wakatendeka kushoko rake. Kana akati, "Ndichawa nemi kunyange mamuri kusvika kuguma kwenyika," ishoko raMwari iroro. Mwari havarevi nhema. Kana akati achava nesu, zviro kwazvo achava nesu kunyange matiri kusvika guma kwenyika. Saka dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Pane imwe nzvimbo Ishe unoti, "Huyai kwandiri mose makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo." Shoko raMwari rinoreva izvozvo. Mangwanani ano unokwanisa kunge uine zviri kukunetsa muupenyu hwako. Ungadai uri kuremerwa, ungadai uri kupfuura nemunguva inorwadza, asi shoko raMwari harishanduki, hama. Riri kutidana kuti tiuye kwaari mangwanani ano. Mwari wakatendeka, wakagadzirira kutipa zororo. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Tapiwa nyasha dzaMwari mangwanani ano dzekuti tiuye pamberi paMwari. Tapiwa nyasha dzaMwari mangwanani ano dzekuti zvipangidze pamberi paMwari. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Amen. Hanzi ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwatiinako, tisingazununguki, nekuti uyu akavimbisa wakatendeka. Pakararama hama inonzi Isau panyika pano, Jacob naEsau. Esau zvakanga zvakaitika inewe yekuti Mwari anga akamunzwira nyasha. Ndiye akaberekwa ari dangwe mumba mababa wake namai wake. Dangwe, ropafadzo yese yanga iri mudangwe. Saka Esau akaberekwa ari dangwe already. Esau haana kukwanisa kupfuurira mberi achimaintaina nyasha dzaakaratidzwa muupenyu hwake kuti ndiri dangwe. Pane zvakamuka muupenyu, nzara chaiyo yakauya muupenyu ikabisa Esau pashoko raMwari. Bhaibheri rinotiudza kuna vaHebheru richiti ngaparege kuva nemumwe wakaita saEsau, uyo akada kudya kamwe akatengesa udangwe. Pane zvinouya muupenyu. Esau, pastor kana vachitaura pamusoro paEsau vanoti Esau, he was a man anga ari a hunter, munhu anga angari firm, anga ari murume anga anga ari tough. Asi pakushumirwa kwaMwari hazvitori zvepanyama ino zvatinogona, zvinotora kugamuchira. Mwari zvaakaona kana zvaakatemera nyika isati yavambwa. Ukazvibata izvozvo, ukazviraramira, chikawa ndo iyo enga muupenyu hwako. Chirega zvinouya munzira yako between pauri kurarama zvino nezuva maybe rauchabva panyika ino, hapana chinokupisa pamberi paMwari, nokuti kutenda kwako wakakuhenga pashoko raMwari. Shoko raMwari ndiwo ngauwo musimboti weupenyu hwedu. Ngativakirei kutenda kwedu, kana ngativakirei upenyu hwedu pashoko raMwari. Ndinorangarira Brother Bande vakamboparidza pamusoro pe majaya, kana kuti majaya aya, kana kuti varume vaya. Bhaibheri rinoti a wise man and a foolish man, hanzi vakavaka dzimba. Umwe akawakira pajecha, saka it was easy for him kuti awake imba ichipera yakadongofanana neumwe wake akangowakawo imba ichipera. Asi pakawa nechaisiyanisa padzimba mbiri idzi inheyo. Imwe yakawakirwa panheyo, padombo. Dombo harizungunuki, harimuvhi, whereas jecha rinomuvha. Ngatisavakirei kutenda kwedu pavanhu kana zvingataurwa nevanhu. Tsvaga zviri chishuwo chaMwari, tsvaga zviri shoko raMwari, uwakire upenyu hwako pashoko raMwari risingazununguki. Zvimwe zvinhu zvese zvichapera, asi shoko raMwari rinogara rakadaro kusvika nekusingaperi. Ngatiwakirei upenyu hwedu pashoko raMwari. Saka avo iri vavaka dzimba dzavo, zvakauya zvinoedza muupenyu, hanzi dutu rakauya, mvura, mhepo zvikauya. Iyi yakawakirwa pajecha haina kukwanisa kumira, yakawa. Asi iyi yakawakirwa paruware, padombo, tichiziva kuti dombo rinomiririra kutendana, rinomiririra Kristu, harimuvhi, sa yakamira. Saka tinokurudzirana mangwanani ano, hama, kuti upenyu hwedu ngatihuisei pashoko raMwari, ngatihuwakirei pane zvakataurwa mushoko raMwari. Zvimwe zvinhu zvose, hama, zvinosheka, zvimwe zvinhu zvose, hama, zvinopfuura, asi shoko raMwari rinogara rakadaro kusvika narini, harishanduki. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Sa Esau nzara yauya kwaari, Esau hazvina kumuomera, kana kuti haana kukoshesa hudangwe. Akada kuti adye zvenguva pfupi pfupi iyoyo, akaita let go hudangwe, hukatorwa naJacob. Saka hama, zvinowanika mukurarama, miidzo inouya muupenyu. Ngatisazokompromisei pashoko raMwari nekuti zvinhu zvaoma pano. Would rather tirwadziwe asi takabatira pashoko raMwari. Asi tizive chinhu ichi, kuti Mwari ndiMwari weshoko rake. Mwari ndiMwari wakatendeka. Mwari unokwanisa kuzviratidza muupenyu hwedu. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira ngoni. Saka Esau zvadaro zvakava nyore kwaari kuti atengese udangwe. Jacob anga akamuti, "Chindipa udangwe kana uchida nyemba dzangu." Esau akabvuma izvozvo. Haana kukoshesa ropafadzo yeudangwe, haana kukoshesa shoko raMwari, akazvitora lightly, kukawa kuparara kwake. Dai zvaisadaro muupenyu hwedu, asi kuti tiite saJakobho, uyo akaziva. zvakadikwa naMwari. Amen. Aishuvira zvakadikwa naMwari. Kunyangwe akaberekwa ari a second born, maari makanga muine nzara, makanga muine chishuwo chekuti azadzise, ashuwire zviri shoko raMwari, arushuwire kuva dangwe, because mudangwe ndo mune ropafadzo yaMwari. Saka dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira ngoni. Amen. Handina zvakawanda zvandida zvandinoda kuti tigoverane nemi, asi kuti ndandingori nepfungwa iyi mangwanani ano yekuti ngatibatisisei kupupura kwekutenda kwatiinako, tisingazununguki. Amen. Kuti uyo akavimbisa akatendeka. Mwari wakatendeka, hama. Ndo chikonzero pane rimwe zuva Mwari Ishe vakati kuvadzidzi wavo, "Ngatiyambukirei mhiri." Hanzi vari mugwa vachienda, madutu dutu rakadutu rakasumuka, chikepe chikada kunyura. Hanzi vakauya vakamutsa She kuti, "Hamuna here hanya nesu, Ishe?" Ishe akamuka akati pave nerunyararo. Pakava nerunyararo, asi Mwari akanga, Ishe anga ataura kuti ngatiendei kumhiri. Ndo yakanga iri, ranga riri shoko raMwari iroro kwavari. Sa vadzidzi vakashayiwa kutenda mushoko rakataurwa naShe kuti Ishe vati ngatikrosei. Sa waifanira kunguva nekutenda iwe kuti kunyange dutu rasumuka, asi Ishe ataura kuti tikukrosa, hatisi kufira mugungwa. Asi ivo vakatya, vakavhunduka. Ndo zvimiro zvinouya muupenyu hwedu pane imwe nguva, zvimiro zvinovhundutsa upenyu hwedu. Pane imwe nguva totosiya kunamata. Ndipo munozoona vamwe voenda kudzin'anga, voenda kumapostori. Zvimiro zvinenge zvasumuka mumhuri zvinenge zvichinetsa, zvaunoshaya kuti unobuda nenzira ipi. Asi hama, shoko raMwari harishanduki. Amen. Zviri nane kuti urambe wakabatirira pashoko raMwari, zvirwadze, zvireme, tirambe tiri pashoko raMwari, nekuti Mwari wakatendeka, wakatendekera shoko rake. Amen. Mwari unotichengeta, Mwari unotirwira. Noa, munguva yaNoa, tinorangarira kuti Noa, shoko raMwari rakauya kuna Noa. Maybe tingoverenge kuna vaHebheru, Vahebheru chapter 11, I think. Chapter 11, tiwerengei verse 7 yoga. Hebheru chapter 11 verse 7: Nokutenda Noa, wakati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa, akagadzira areka nokutya Mwari kuti aponese mhuri yake. Akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yokururama kunouya nokutenda. Amen. Hanzi Noa pa shoko raMwari rakauya kuna Noa richiti awake ngarava munguva yake. Zvakanga zviri zvinhu zvekuti paaiparidza kuvanhu venguva yake kuti nyika yoda kuparadzwa, shoko raMwari riri kuti huyai tivake arika. Zvakanga zvisingagamuchiriki panguva iyoyo, asi Noa, shoko raMwari parakauya kuna Noa, akarigamuchira. Amen. Akararamira kuti akapfuurira mberi achipupura zviri shoko raMwari kuti nyika ichaparadzwa nemvura. Amen. Zvisinei zvaiuya, zvaiopoza zvaitaurwa, Noa akakwanisa kuwaka areka sezvaakanzi awake naMwari. Mvura zviro kwazvo yakauya, yakazouya ikaparadza vanhu. Saka nguva dzose chinhu chakakosha kuti titore shoko raMwari sezvariri, tiraramire shoko raMwari zvisinei nezvinotaurwa, zvisinei nechimiro chingavapo. Ngatiraramirei shoko raMwari, imi neni, nokuti pataverenga pari kuti, patatanga kuverenga kuna vaHebhero, hanzi, "Let us hold fast our profession of our hope without wavering." Amen. So uyo akavimbisa, uyo akavimbisa wakatendeka. Sa tese hama tinokurudzirwa mangwanani ano kuti tirambire pakutenda, tichipupura kana kuti tichiratidza, tichipangidza zviri kutenda kwatiinako muupenyu hwedu, Amen. neupenyu hwatinenge tichirarama, nezvatinenge tichipfuura ngati mazviri. Zvinofanira kuti zvipupure kana kuti zviratidze kuti timbori vanaani. Tiri vanhu vakatenda shoko renguva yekupedzisira. Tinofanira kurarama upenyu hunoparidza kuuya kwaShe. Tinofanira kurarama upenyu hunopangidza nyasha dzaMwari Amen. patinorarama munguva yedu. Dai Mwari waitibatsira, Mwari waitinzwira nyasha. Sa Mwari ndiMwari wakatendeka, wakatendekera kushoko rake. Vimbiso dzaakatipa isu ndedzezvokwadi. Saka tawanirwa nyasha mangwanani ano ekuti tiuye pamberi paMwari neupenyu hwedu, nezvimiro zvatiri. Kana pane zvatinoshuva nezvatinotsvaga pamberi paMwari, ndoyu mukana watawaniswa mangwanani ano, Amen. pazuva rino, kuti tiuye pamberi paMwari, nokuti Mwari wakatendeka kushoko rake. Kana akareva achiti nemavanga ake takaponeswa, zvakatopera. Amen. Zvinenge zvakwandiri nekwamuri hama kuti ungotore shoko raMwari iroro woriisa muupenyu hwako, uchaona kubata kwaMwari, nekuti Mwari wakatendeka kushoko rake. Mwari wakuropafadzei, Mwari wakuitirei zvakanaka. Handichanzwa kupfuurira mberi, ndandingori pfungwa iyoyi yekuti tibatsirane pakuti tirambe takabatisisa kupupura kwetariro iri matiri kana kwekutenda kuri matiri, tisingazunungutswi, nokuti pane zvinozungunutsa, pane zvinouya muupenyu, pane zvinouya zvichisheka upenyu hwedu, pane zvinouya zvichida kutibisa panzvimbo yedu. Hama, hanzi ngatirambei takabatirira pashoko raMwari. Amen. Ngatimentenei pane zvatakadanirwa. Takadanirwa kukururama, ngatimentenei izvozvo. Hongu, pane zvinouya zvinoda kutibisa hama, zvinototora kutoshinga nekurwisa kuti tirambe tiri panzvimbo, nokuti wakaipa ndo basa rake, unouya achiidza, unouya achisheka kuti abise, atibise pane zvatakatenda. Asi hama, zvinototora kutoshingaira kuti tirambe tiri pashoko raMwari, nekuti miedzo inouya, zvinouya zvichida kusheka upenyu hwedu kuti zvitibise pashoko raMwari zviripo, tinosangana nazvo zuva nezuva. Asi tiri kukurudzirwa mangwanani ano kuti tirambe takabatisisa kupupura kwetariro iri matiri, tisingazununguki, nekuti uyo akavimbisa wakatendeka. Dai Mwari waitibatsira. Mwari waitinzwira nyasha. Tichasumuka tisvike pa ticha tichaimba. Tichaimba. Toda kuimba Baba wedu makazviita, makatipa muponesi mwana wenyu. Baba wedu.